kulendi kusangana zvekare kwatiri kuita paCulian TV, channel yenyu wane chivhitivhiti, channel inorova nyaya fair zvemashuwa kwete zvekuexperimenta. Nhasi ndiri kuuya nenyaya pane update yaChimhamha. I know kuti a lot of people paibudiswa matheories, maconspiracies zvakasiyana zvinhu zvaingotaurwa. Vamwe vachiti Chimhamha akapondwa, Chimhamha akaitwa food poisoning, zvakawandisa zvaitaurwa. Pese panofa munhu zvakawanda zvinotaurwa. But nhasi regedzai timbotarisa update iri kubva kufamily, kuti family iri kuti kudii, mafiro akaita munhu ndi api. I don't think kuti family ingave ine chekuda kuwandisa pamusoro pemunhu kana achinge ashaya. I don't think so. I don't think kuti zvinhu zvakadaro zvinowanzoitika. But let's see kuti mwana waChimhamha panapa ari kuti kudii. Mwana waChimhamha ndiye ari kushandisa hendo yaChimhamha zvamanje anonzi Victoria. So ari kuti it is with great sadness that we share the news that our beloved mother has been called home to be with our heavenly Father. She passed away peacefully in her home on 22/11/2025, surrounded by loved ones. We request your prayers and ask that you give us space and time as we grieve and make arrangements for her funeral. Contact your daughter if you'd like to contribute towards the family. Ndobva paiswa namba dzemwanasikana wacho anonzi Victoria, ndiye achanga akabata zvinhu zvese. But one thing that I like is asi kuningirikina havana kuda kunyora reason, kwangu vangoti she passed away peacefully in her home. Akafa mune zvakanaka, because kana pakunzi she passed away peacefully, it simply means zvakudzoka pane nyaya dzeza painzi akapondwa. Saka toda kuzoona kuti akazopondwa sei, vanhu vakataura zvakawanda yowe akazodai mahistory aitaurwa nevanhu pamusoro paChimhamha. Munhu wekuti akagadzira impact panguva yake yaanga aripo chaiyo, even pace yaanga kufamba nayo pakuita zvinhu, waingoona wega kuti amai avari serious pakugadzira nyika. Ndinonzwa vanhu vakawanda vachitaura kuti Chimhamha anga ari munhu wekuti anga ari top big fan raChiwenga. That is not true. Inini I know Chimhamha zvekutodaro kwete zvekutaurwa paningirikinapa. According to her content, zvinhu zvaiwe achitaura anga atori against Chiwenga wacho, ndo zvaitotaurwa. And I still remember panapa ndichiuya ndichikuplayirai something ichikudzai achitotaura kuti Chiwenga is number 2. Even imimi vanhu vese vaitera Culian TV manga muri number 1 kupopotera Chimhamha, muchitaura kuti why ari kutaura kuti Chiwenga haana zvaanokwanisa kuita, why ari kutaura kuti Chiwenga is number 2, because iye ataura kuti uyu Chiwenga is number 2 and ari kuenjoya salary, mhuri yake iri kudya chiguta, vana vake vari kuenda kuzvikoro zvinodhura, ari kutorarama life iri bore. Saka pakanzi Mnangagwa ari kuextenda term rake muofisi, zvoreva kuti Chiwenga anotofara because anenge atoona kuti time yake ari vice president kana kuti ari pabasa inenge ichitoita sei ichiwedzerwa ichingoenda. And that is true. We all know that kuti mabasa muZimbabwe ari kutonetsa. Saka hapana pokuti munhu anozonzi asiya basa because of ari kuda kuuya obva ada kufadza vamwe vanhu vekuti haana kumbobvira amboita nezvavo kubva kumashure, because isusuwo futi taiona kubva kumashure kwacho nehistory yaChiwenga nemaitiro aiita zvinhu zvake. Munhu wekuti akabvira kudhara ari loyal kuna Mnangagwa. Tinozviziva kuti nyaya dzecorruption vanozobuda havo vakutaura zvakasiyana, vanozobuda havo vakuita zvakasiyana vachingotaura zvimwe zviya, but yaingozoti Chiwenga anga ari loyal. Saka zvinhu zvese izvozvo ndo zvaitaurwa naChimhamha achitaura kuti tiratidzei kana mune pamuri kufunga imimi kuti Chiwenga akambobuda achida kupandukirana naMnangagwa. And for sure ukada kutarisa maspeech akawanda aChiwenga, maspeech anotonyorwa naGeorge Charamba, and George Charamba is the presidential spokesperson, ndiye anoshanda kudesk rinoita zvekunyora paya patsamba dzamunoona dzine dzadzingwa mabasa dziya with immediate effect ningi tatokubvisa. George Charamba ndiye atori neprinter yacho yetsamba idzodzo, ndiye anotopasisa tsamba yacho atonyorwa kwatona pakabhenda maspelling panyaya anything that chekuna president. Ndiye the guy anenge ari in charge of that. Even pamunoona zvinopostwa naMnangagwa on social media, maaccounts aya munhu anenge atonyora izvozvo
ndigeorge charamba iye chake chete kungoudzwa kuti saka matitoita sei Mr President pane about the issue of nigirigini ende zvimwe zvacho I don't think kuti achiri kuudzwa kuti posta kuti zvakadai so vanotongoposta tongota kuti izvezvo tasvika kuangola takutofambira nyaya dzakadai atopedza iko zvine zvitapedza kunochinja general uko saka takuda kuita se takuda kumbobuda timboita zvatiri kuita ndo basa rinenge richingoita george charamba saka that guy ndiye anonyora futi maspeeches achiwenga nyaya dzecorruption dzedzo dzinenge dzichiitika that's why muri kuona kuti zveso zviganandas are fighting vari kufaita kuti george charamba abve ipapo pari kungotaura nyaya dzekunzi vanhu vese havasi loyo kuna Mnangagwa George Charamba akamboshanda naMugabe ndobva azosara bva atengwa bvaenda kuti vaita papinda umwe president saka pakunzi George Charamba anogona kukura nazvo achingoti uyu akadzingosara nemumwe uyu akadzingosara nemumwe saka ndopari kunzi no this guy George Charamba anofanirwa kunge achiita se achipabva ipapo handiti muri kuzviona saka it's something else zvekuti zvinhu zvinenge zviri mumastreets umu zvinenge zvichitaurika zvinenge zvichiitika so handina pandakazomboona inini zvangu personally ndichiona Chimhamha chinzi munhu wakachiwenga vanhu vanozongotaurawo zvinhu zvavanoda kutaura matauriro avo Chimhamha anga atori munhu weopposition zvekutodaro anga ari munhu wekuti aiopposa munhu wese anonzi ZANU-PF akatobuda akataura kuti imimi muri kutoswera muchitotiudza kuti muri kutaura kuti izvozvo gore gore rechakati zvamuri kutaura izvozvo ndizvekupenga because vanhu ivavo isame party ndo munhu zvaaitaura ende aimira nezvinhu zvaaitaura izvozvo isu hatingotaura zvinhu zvemusoro wedu tinenge tine proof mafaira tichitokudzai kuti apa ona enzwa apa aitaura kuti zvakati nyaya dzimwe dzese dzine dzakutaurwa nevanhu ina handizozivi hangu kuti dzinobva nekopi so regedzai timbomirira but mwana waChimhamha she's going to be on the space I make sure kuti tichanzwa kuti anenge achiti kudii tichazonyatsokuudzai maarrangements ezvinhu zvine zvaitwa but the good thing is number dzacho kune vanhu vanenge vachida kuzonzwisisa nezvefuneral please guys mukutoona inini chaiye handina kumbofona ikoko ndichingotaura zvinhu zvisina nebasa rese if you want to contribute ndopaunotaura navo panhamba idzi wototaura kuti mari yacho ndosenda sei chinchichi uchibvunza madetails ekuti usende mari that's all hapasi pekuti uzofona uchibvunza zvinhu zvakawanda because Zimbabwe yese mungatopedzera makufona zvakakosha kana matora nhamba idzodzodzo ndikutokumbirisawo muri yeZimbabwe kuti musazonini nevanhu vanenge vari pakuchema vari pakugadzira ende chavakumbira kuti ipeace tikukumbirawo peace timbotisiya vamboita zvinhu kwete kuti yowe saka mamaoko vazoita saka zvazoita sei zvazodididi hapasi pekutaura nyaya ndoziva maZimbabwe ndokuzivai muri vanhu kuti munofarira kutora phone number zvisingaite ndakaleke kuna umwe anombozviita vekuti anotora even number dzangu pascreen obva auya kuWhatsApp ongoti hello ndiani akundibvunzwa ndiani but atora namba dzangu variko vanhu vanekakudzungaira kudaro so please musatambe muchinodzungairira pane phone number dzevanhu vari pakuchema kana mune something zvavanenge mada kuzotsvaga I know kuti vanhu vamwe vacho mune muri pakutaimira pakuda kuzoitawo zvaka I know ndokuzivai mazimba vakangonzwa kuti munhu ari kubata icho mwana wacho musikana vakuda kutotsvaga kuda kuziva kuti mwana wacho akaita sei chichichichi izvozvo chimbozvisai paside mumbofambira chinhu chimwe chete kunenge vanenge vachida kunigirina I think that's all pa the issue yaChimhamha so muri yacho iri kuramba kuti zvekunzi zvese zvakangoti she passed away peacefully in her home saka kureva kuti zvekunzi akapondwa kana kuti akaiswa food poisoning saka kureva kuti vari kutaka kuzvikanzela but tichanzwa mwana wacho achitaura kuti zvakamira sei because pari kunzi paakafa Chimhamha anga akasaraundwa nefamily yake inini nyaya dzekuti ari kurwara pakati ari kumbotora a short break I thought kuti maybe dzingoro nyaya dzengoti ari kuningina because angoti I'm not feeling well now ndikumbotora a short break because you know guys most of the times tikati gare tomboti ko Chimhamha madi apa chimboya timboningina kune nyaya yakadai so iri kuitika uyambokomenda on the issue yezvinhu zviri kuitika izvi so muri kutokudi sometimes anokuti okay it's okay ndichazodzoka but izvi so ndimbori out izvi so ndikumbodai saka pangwa ndopazoti izvi so andisumiri yangu yasikufila bo guys kana chinge ndabo ndichata se ndichadzoka isi takazongonzwa 4 days later ndo zvinhu zvanga zvazoitika so I will come back ndichikuzivisai zvimwe zvinhu zvinenge zvazotora nzvimbo for now muri yeZimbabwe before I disappear ndinobva ndangozivisa vanhu kushandisa mukana uno kuti kana uchinge uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company ubvavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit zvaizi mazuva ano pane company inonzi Education Research inotungamirirwa naMukoma Owen no work permit no problem contact them number ndakuisirai paflyer rovai screenshot izve so munoitirwa zvinhu zvenyu naMukoma Owen nekuti Education Research ndo shasha chinongodiwa ipapo guys please hatisi kuda vanhu vanyebedzera kudzungaira
kana ungori nepassport chete iwe iri valid unoona kutoregisterwa company ovhurwa FNB business account. Zvimwe zvese zvokuzoti kana ndisina bepa utaseiwa kutondibvunza zvinhu zvisina nebasa rese. Tati vanhu vane mapassport vaya but asina permit zvikureva kuti zvinhu zviri serious guys. Is serious business and vanhu vari serious nekudota business. Bata mukoma oenda kusira nhamba idzo izveso pa screen.